Mamukase kwese kwamuri kumatima namazimbabweans mazimbabweans we are family. Ndine imwe nyaya yandoda kuti tishare pano pamadokero news tv. Inyaya yezviri kuitika munharaunda munyika yedu yezimbabwe. Nyaya iyi pane nyaya iri kunetsa, nyaya iri kunzi nyaya iyi haizi yechokwadi nemukuru wezanu pf anoitwa ivo George Charamba, spokesperson. Vari kunzi ivo vari kuti nyaya dziri kuburitswa nevanhu pamasocial media dzimwe dzacho ndedzekunyepa. Saka ivo havasi kufara nezviri kuitika izvi ndekuti nyaya idzi dziri kufamba zvikuru ende nyaya idzi dzinenge ndedzekunyepa. Vataura nyaya mbiri, nyaya dzekuti kuarmy kune corruption. Tisingazive kuti vanhu makadzinzwa sei news but news dzakabuda mumapepanhau akasiyana siyana kuti aiwa pane zviri kuitika kuarmy kwaita corruption, but nyaya yacho yakazongotsikwa yakanzi isaburitswa mumasocial media or mumamedia platform, mamedia house mahombe. Kwoita nyaya iyi vanga vachiitawo futi nyaya iyi haina chokwadi chizere. Kwoita nhau yebid for third term yaMnangagwa. I think izvo vanogona kutaura havo kuti hazvisi zvechokwadi, asi vanhu vakaona kumarally aiitwa nezanu pf, vanhu vachiona kuti aiwa vaMnangagwa naeven vakembo mahadi vanhu vaitotaura marally kuti no 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo, Mnangagwa ari kuda third term. Saka pamusoro penyaya iyoyo pari kunzi ipo pakonzeresa division muzanu pf, maita division hombe. Division yecrack haisitiya kunyanya kuoneka zvayo, asi iri kunzi yatomo yemamembers, mamwe ari aligned to president Mnangagwa nemamembers ari aligned to vaChiwenga. Munogara maziva kuti panaitika president pese pane vanhu vanenge vari very very close kwaari kana ari munhu ari paupresident oro achazenge ari apa upresident. So vaMnangagwa vanga nevanhu vavo vari very very close kwavari, because vazivikanwa kunzi ndivo vari paupresident, saka vaitowa supporta zvakatosimba kwese. I think maiziva yainzi Lacoste irimo like patime yanga ina Mugabe kwanga kune Lacoste neG40. So Lacoste ndiyaisupporta vaMnangagwa ichipinda nemese kukambenera vaMnangagwa nekuisa vaMnangagwa pastrong position yekuti ivo vazenge vachizonge vave mutungamiri wenyika. So iko zvino pane also strong also base ravaChiwenga, ndekuti vanotoziva kuti ivo vaMnangagwa vachipedza, because Mnangagwa term ine ndo last term yake, vari kutoziva kuti aiyo vaChiwenga vari kupinda. So varitori clever, vanotoziva kuti no isusu tatopedyo nekuti tirane government under president Chiwengwa. So vanhu vazhinji vatori behind vaChiwengwa, because vanoziva kuti vaMnangagwa neage and uyezve nhau yethird term zvichanetsa kuti vapinde. So vakachenjera vamuzanu pf vakatoziva kuti aivo vakutoita good kuna vaChiwengwa kuti vafambe navo vachiziva kuti vakapindawo pachigaro vanogona kuzovatarisavo kuti aiwa nemaposition anenge ari nana. So muri kunzi muri kunetsa vanhu ivo vakwaChiwenga nekwaMnangagwa. VekwaChiwenga vari kucomplaina vari kuti aiwa zvite kuti munhu kauti wakuda third term, mukuti third term ndomukuti fourth term, ko indozopinda rini? Saka vakwaChiwenga vari kunzi saka vaChiwenga vanozopinda rini? Saka hakuna izvo zvethird term. Zvethird term izvi atori marara, dziri totsvina, haifanira kunge vachitombotaura zvethird term. Nyika vaMnangagwa pavakapinda, hazi vaMnangagwa pavakapinda kwanga kwakawirirana kuti Mnangagwa akanga achangoita one term chete and then wobuda. Asi pane pakazongogarwa pasi kuti aiwa munhu azongoita two term, but patongonzi aiwa inini ndakuvhurira position, muchiziva kuti aiwa Chiwenga kandi vakaita vakaorganiza that coup yakaitika iye kuti vaMugabe vabve. Saka paiswa vaMnangagwa pavataura no okay, iwe uchidzoka munyika uchaita upresident one term, then zvanzi no is fine, watoita bomu wangu chichi
because paipe vamunangagwa makaona kuti vanga vatopreswa navamugabe neG40 hazvisina kuvamirira zvakanaka. Vanofanira kutotenda vachiwenga zvikuru zvokuti havafanira kunge vachitombovarasisa vachivengwa kana kutaura any third term, ndekuti inenge itori betrayal isingatomboiti, inotorwadza, inogona kukonzeresa kuti nyika isastabilize. So vamunangagwa vanga kwanzi 1 term and then vasangochinjwa zvangodza okay chiita 2 term, sozoti achinja bumbiro romutemo chiitai 2 term dzopera. Asi neavo vari kunyanya kuita udyi, vari kunyanya kuba, vari vakatenderedza vamunangagwa, vari kuba vaya vari kuvakampenera vachiba mari vachidya navamunangagwa, ndo varida kuti vamunangagwa varamba varipo, ndekuti vanoziva kuti vachiveko kana vachizenge vapinda havaziva kuti zvinhu zvichazenge zvamira sei. Malaini avo avaiwana nemari, magold mafia nechichi akawanda wanda anogona kuvharika. So ndivo vada kukampenera vamunangagwa kuti vaite zvakaita vamugabe, kuti aiwa vanongoramba vari paopposition kusvika aiwa vatozofa or vazongobviswa nekumhanyiswa zvakaitwa vamugabe. Saka zvikunzi aiwa izvo zvakonzeresa big crack muZANU PF. Mane division isingaite zve3rd term iri kutonzi inyaya isingafanira kutombotaurwa zvachose muZANU PF. Vanofanira kungotaura zvokuti vamunangagwa vapedzise 2nd term yavo vobuda, vachiwenga vopinda. Ndo nyaya dzatinadzo muzara nhasi kuseni kwanhasi kuno. Muteerere futi in the next maybe 2 hours or so, tine dzimwe nhau dzatoda kukupai dzavachamisa ana Sikala nana Tendai Biti kwavachazenge vari weekend vose pamwe chete. So pane zvichataurika ikoko, saka muteerere for in our next video and then tokupakurirai zvizere.